Right, family photo ranhasi rekusadhaki tikaritarisa kana muri mugango ndoratinoti igango rakawanzwa nzondora hamuna nyama. Muri yeZimbabwe tasangana zvekare ndadzoka ndine maupdates ari kuitika ezvinhu zvese zviripo paground iko zvinezvi. Kana uchiziva kuti iwewe watindivara hauchade Zanu PF wakakura nayo, tanga nekulike this video right now kuitira kuti Zanu PF yacho iboyikane, because zvinhu zviripo nhasi zvoda nekapu yemvura bozimo zvacho unongodzipwa. Nyaya iri panapa yandava nayo yekutanga pari kutangira pari kunzi fresh bid to block Chiwenga Presidency. Ndo nyaya iripo, nyaya yefunctionalism yanetsa zvisingaite kubato reZanu PF, even though zvavo vachida kuzobuda vachinatsiridza kuti ayewa hatina maproblems kunoko, hatina crisis, hatina kunetsana kwatiri kuita pamusoro pekuda kuzoisa mumwe mutungamirira achatungamirira pamusoro pe after vamunanga kwavabva. Ende munoziva vanhu veZanu PF vanhu vekuti kwakawanda madzungairwa zvekuti vese vanoungana vachibvumirana kuti watinaye ndiye the only leader watinaye. It means in future havana chinhu, havana future, havana mumwe achava better than Evo. Hakuna anokwanisa kusumuka achitaura kuti inini I can do better than whatever is happening right now. That's how they are. Amene kuti ndo loyalty dzacho here kana kuti ndo chi. Saka iko zvine zvinyaya dzavo dzavari kunetsana mujongwe hao zivari kuti a fresh power struggle has emerged within Zanu PF ruling party, with sources revealing a concerted effort to block Vice President Constantino Chiwenga potential rise to the president in 2028. According to insiders at the party's headquarters, Jongwe House function is now advocating for the elevation of a women the top post in the party, intensifying the already complex political dynamics within the ruling party. The constitution stipulates that President Emmerson Mnangagwa, who has held the president since 2017, is due to step down in 2028 after completing his 2 terms in office. This has opened the door for a fierce battle for succession, with Vice President long considered a strong contender to take over. However, the latest development suggests that the fight for the top spot is far from settled. Sources within Zanu PF claim that a faction at the Jongwe House now actively working to prevent Chiwenga from assuming the president. Instead, the faction is pushing for the elevation of a woman with current party chairperson Opamuchinguru emerging as a key figure in the race. There are powerful forces within the party who believe that it is time for a woman to lead Zanu PF. Ndo zvavari kusimbisana kupati yavo, but isusu zvedu tinozviziva. We all know kana mazoenda kuballot uko makaisa a weak candidate, kana mese muchibvumirana kuti ngati extendei to extend constitution chichinyaya dzakambobuda dzichitaura dziya iye akazobuda akakudziramba ona kuti zvinonyadzisa. Even kana maprophets mamwe akabuda achiti he will be the president until he dies. Ndikati okay, asa ari kufa muna 2027 kani munoti munhu he will be the president until he dies. Nobati takanzwa nyaya dzekuzonzi aiwa achatoramba achitotonga kutodarikidza. Ndikati iwe shamariwo mutenzisaka prophecy yenyu kuti saka mwari ari kukudzai zveku extend kweconstitution mupengeremi. Ndo zvinhu zvinenge zvichingoitika, but I don't know, these guys ndo zvavangori. Unoziva kuti vanhu vanobuda musaga vanorotomoka. So tiri panyaya idzodzo muri yeZimbabwe pane dziri kunetsawo. Ndiri kuona vanhu vakawanda vari kucelebrate in Africa right now. They are saying congratulations to SADC leaders who snapped the SADC meeting in Harare. Emmerson is complicity in the problem in the Mozambique. It's only that former DJ now president who attended, a few others lightweight. He authored the problem in Mozambique. He must see it to finish. Mashoko arikubuda arikutenderera arikutenderedzwa mu social medias nevanhu vakawanda vemu Africa. Ndangochoose ndangopika that one post ndakanoti I think ndo zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika. So tiri ipapo tiri kuzoona zvekare Amos Chibaya nhasi nyaya iri kubuda pari kunzi court update. Honorable Chibaya appeared before the High Court today for a bail appealing hearing regarding his incitement to violence charge. Justice G. Mandaza has reserved judgment until Friday, November 2024 at 9 a.m. Let's show our solidarity by
attending. So these guys encouraging people kuti kana zvichiita ngande tinoita se tinoatenda court yacho takamira panze. Unongoza zvinongoita zvemuZimbabwe ka you end up ngoma uzonzi maimba muri panze pekoti maizo demonstrate it's Zimbabwe for you. But ndonya iripo pari kunzi vari kuzonosangana varipo kana vanhu kana muchikwanisa moenda munobatsira musi Friday ndo update yenyaya ya Amos Chibaya. Ene tiri papo hama dzadiwa pane nyaya iri yakanetsa zvakanyanyisa pachinzi maZimbabweans vakavhota kuMozambique. Nyaya iyoyo yakatemesa vanhu vakawanda musoro. Nyaya iyoyo yakanetsa zvisingaite painternet pachibuda mavideos vamwe vachitaura kuti ndinacho chitupa chekuMozambique ndazovhota zvichandibatsirawo kuti ndienda kupota ndichinohodha ndichinoita sei. Vanhu vaitaura zvekupenga zvakawanda zvakakonzidwa navanhu kuti this is true cause I don't think kuti munhu anganzi vanhu vese vaya vanzi vatengwa kunzi vataure zvinhu zvakadaro. Ukatengwa utaura zvakadaro unoona kutosungwa uchitaura zvinhu zvakadaro bhozi handinonga kunzwa kujeba unoona kutonza iwo imbo yekuno momboongororwa nditi. But zviri pa2 because ambassador weZimbabwe anomirira Zimbabwe kuMozambique uyo anoitwa Victor Matemadanda pari kubudawo panapa ane zvinhu zvaari kutaura pamusoro penyaya iyoyo. According to this Standard Zim pari kunzi Zimbabwean ambassador to Mozambique Victor Matemadanda has refuted claims that Zanu PF supporters voted in Mozambican election. He said videos circulating on social media of Zanu PF supporters voting in Mozambique are fake. Ndo nyaya yaari kutaura ari kubuda kutaura kuti mavideos iwayo emaZimbabweans achivhota ndiye fake. I don't know how. Inini zvangu guys, let me tell you something to be very honest with you. When it comes to editing videos, ndo wanatokodza kuti iri rakaeditwa iri harina. Ndisati ndakambona that kind of editing kana vari kuti they are fake. I don't know kuti ndiye fake how. Kana kuti vanhu vacho ndo vada kutobatwa bhozi ndo vaitobuda kutotaura kuti ndakazoenda ndakapinda ndakanovhota apa. Ndo vaitotaura vakadaro. Zvekuzonzi mavideos ari kusekuleta iwo acho vamazimba achinovhota ndiye fake. Asi ndakambozviona. I don't know kana iriwo artificial intelligence yacho tindotoda kutombosechawo nezvazvo kana pana anokwanisa kutodzidzisa vanhu kuita that kind of editing. Aiwa togona kufane mari unoona kutotidedza ndokupa chero 1000 chaiwo ndidzidzisa zvinhu zvakadaro. I am willing because hatisati takamboona zvinhu zvakadaro guys, to be very honest with you. But these guys ndo zvavari ndo zvavakajaira vanokurambira zvinhu zvavari kuona ende vakangobuda vakangoti nyaya idzodzo ndedze fake. There is nothing that you guys can do. Amuna zvamunokwanisa kuita bozo unongo watonzi ndezve fake. Zvese zvamunoda kuzotaura mukazoti aiwa nyaya yacho but zvanga zvichibuda zvanga zvine proof. Unonzi proof yekuita sei? Proof ndiani? Hapana proof yamukutaura yamunoziva. Ndo zvaingori Zimbabwe kubva kudhara. Unongonzi ndezve kunyeba like umwe munhu akabudisa maaudios achitaura voice rake chero akaramba kati aina zviziyeni ndezve fake izvozvo. Zvinhu izvozvo zviri kudoezve zvinhu zvongoti vanhu varoda kunditanisha zita rangu. Muri remember days aya pane vamwe vakabva vatosungwa vakanyaya dzimwe dzakatanga kubudiswa. Saka Zimbabwe ndo zvaingori ende nevanhu vayo ndo zvavanongotaura vachingoita. But I don't know kuti nyaya yacho iyoyo munoiona sehama dzadiwa inozoti zvimwe zvacho it's up to you. Imimi munogona kubvumirana nazvo. Isusu tinenge tine pfungwa dzinenge dzichitudza kuti ramba zvinhu izvozvo hazvisiri izvo zviri kutaurwa. But imimi you tell me what you think. Munokwanisa kundudzawo mathoughts enyu pamusoro penyaya idzodzo kuti what's your take on that. Chicha munenge muchifungawo because inini I'm open minded. Kana muri vanhu vekuti munenge mune nharo mavideos akatorwa zviripo pachena guys, but vari kuti ndezvekunyeba those videos are fake. Munozotudzawo kana imimi mune maziviro enyu because ndambosekutaura kwandambozvita ndikati pamwe zvaakueditika mazuva ano. But editing sekuziva kwandinoita ine malevels yekuti unotoona kuti this is editing, this is not editing. But I don't know. Ndo nyaya dzacho mataurirwo avari kuzviita. Munongoziva kuti vanhu veZanu PF ndo zvavagara vari pakuramba apa. Vanotori vakuru chaivo pakuramba. Nai totova tapinda pane nyaya imwe iri kutaurika panapa. These Zanu PF supporters on X vari kubudawo vari kuti President Buko of Botswana is sending a clear message to the world that Zimbabwe is a free and peaceful country, contrary to Chamisa's claims that Zimbabwe has legitimate issues. Ndo mashoko mamwe ari kubuda vari kutaura. I don't know kuti nyaya yekuuya kwapresident weBotswana Duma Buko kuno attenda SADC summit zvinopindirana papi nezvinhu zvaimbotaurwa naadvocate Nelson Chamisa. I don't know kana iriyo the way yekunzi endai munotaura zvinhu zvese kusocial media. These guys they are working extra hard pasina ngoda kungotsvaga Chamisa nekwaari asiri kuoneka. Vada kungoti let's talk about him, let's mention his name.
That's what they always doing. But I don't know, muchazondiudzawo futi kuti munoonawo sei, because sekutanga ndambozvita kuti kwakazara madzungairwa ekuti nepamwe pacho zvisina kana common sense, zvisina kana munhu ari kuprova, zvisina kana anyone ari kudaira nyaya yacho anogona kungova vachiprovana kuti aiwa ninga ari kudai so, saka ari kuratidza vanhu kuti kuZimbabwe kutori bo. Haina kubonzi Zimbabwe yakashata, inyaya dzinenge dzichitaurwa dzeZimbabwe, maleaders vanenge varimo ndo vanenge vachitaura kunzi ninga ari kuita zvakati, ninga ari kuita zvakati. But I don't know munoionawo sei. Totapinda pane imwe nyaya iri kuitika kuSADC ikoko. kuSADC chairperson, His Excellency President Emmerson Mnangagwa, calls for a moment of silence for the gallant sons and daughters of soil who passed on while fighting for peace in the region, particularly in the Democratic Republic of Congo. Ndo mashoko avabuda vachiita vachizotaura speech yavo yakareba, tikazoverenga yese. Guys, you know kuti munogona kudara, and I know that's why ndangokuonesai vamboita moment of silence vachizotenda ana Jaure Lengo anani vese vangati maleaders eSADC vachita thanks, makazobata basa, makazodididi, mukada kuti zvinhu zviite zvigadzirike. Saka ndo imwe iri kuitika ikokoko. Pane imwe nyaya iripo pari kunzi Commonwealth leaders are advancing efforts to bring Zimbabwe back into the 56 nation organization despite a recent report highlighting significant concern over the integrity of the country's 2023 general elections. A confidential 52-page report by Secretary General Patricia Scotland, seen by the Globe at Mail, acknowledges Zimbabwe's progress but also points out persistent democratic shortcomings. Ndo mashoko aripo. I mean, Zimbabwe inonongoreka yangopinda mu Commonwealth, it happens, zviriko zvinogona kuitika. Ndo nyaya iri kutaurwa ma Commonwealth yakutanga kutaura nezve Zimbabwe. It's something chekuti munogona kuzondiudzawo kuti munoionawo sei nyaya iyoyo zvekare in the comment section. Ndisandabuda munoziva kuti wiki rega rega everyday patinoenda ma-updates apashayikwe one nyaya yekuti inenge ichipengerekwa. Ende chakanakira panapa nyaya ndinongogara mukangona ndatongouya any video ndinenge ndakabatanidza nyaya dzese dzemunenge unzwa dzaswera dzichiitika nditongodzisa in one video. Handimboswera ndichikustressa nekuisa hobo mavideo, ukatoona atori hobo ziva kuti nyaya hobo dzinenge dzatouya. So nyaya iri panapa pari kunzi recording already in progress at Culture Studios in Bulawayo. Culture Rhythm recording for free, sponsored by Mtuli Foundation. If you feel you have what it takes to be on the rhythm, call the number. Ndo zviripo. Finance Minister wenyu ari kuenda kunosponsor maRhythm. In Zimbabwe we have a lot of problems here. I think ndakatomboona days adarika, if you remember, pakatobuda nyaya chinzi government iri broke ichatokata dzimwe mari dzemafuels dzemachinchi dzemaministers. Yet umwe minister ari kubuda chinzi ari kusponsor Rhythm. Out of zvese ari kuanza kusponsor Rhythm. Pfungwa dzawo ndo dzinoda mayouth ngoita zvinhu zvezimdanzo zvechibenzi zvidzungarwa muvarerwe mchi hey, we are sick and tired of that. Zimdanzo yacho even mukada kutarisa kunzi yezvi azvichabhadhari zvimaRhythm zvacho. ndosokonyona kuti vanhu vazhinji vari kunzi vari kuimba music izvezvo avachatombozviteedzere zvekuzi zvimaRhythm, but ndoponoona umwe ari kuti ndatosponsor, I did something, ndasponsor Rhythm. Vana vangani nherera ngani dzikurira nenzara, iro minister uchiswerera kuisa mari pane zvimwe zvinhu zvisina nebasa rese. Muri kupromota chii? Zimdanzo vapana vanenge vachimba zvinhu zvisina nebasa rese, vaive vamunomuchiona ndo vanenge vachimba nyaya zvinodhaka zvimana mutoriro zvimachinchi, ndo zvinenge zvichipromotwa nezvimaRhythm zvacho. Kana ndo zvakauya pakazvatanga kunzi say no to drugs, ndo nyaya dzacho then say no to, ndo vakabva vatanga kutopera kutodisappear pakatanga ngokondemwa izvozvo zvimalyrics zvacho hazvichateedzereka. Yet someone ari kunzi ari kusponsor the same thing. Jamakatoti guys, let's stop this nonsense. Ungatoti ngatimbosponsor timbodai so. That's what they do. Ndo moyo yavanayo iyoyo. Vana venyu vaswera vachidzengerera vachiita madzengeneni. Iye wake mwana hadi kumuona ari kana paRhythm. Kana zviri right zvekunzi vari kuita vachinota mwana wake ngaapinde zvimaRhythm izvozvo. Tisponsor zvinhu zvine sense. Hatisi kuramba unoona kusponsor career kuti ndasponsor kuti okay ma musicians uyai munyimbe, kuti kusponsor Rhythm kuti vaite sei vatange kuita zvanenge vachiita zveshe. Anyway, ladies and gentlemen, ndo nyaya dziri panapa dzanangondiwe nadzo. Munozondiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. I know kuti vanhu hey panapa munozotanga kuti watotanga, nhasi ndanga ndisiri mumudu yekuti ndatanga. Ndo nyaya dziripo dzadzo. Munongondiudzawo kuti muri kudzionawo sei in the comment section.